Kuyeka vanizwa Benadette Muchkoza Didi Sekuru Mzikuno kuna Mhlanga kumbare Tinashe namusila kushitupa tashinga kuchikoro chostaka ari kudofora saka ari kubirwa phone but no problem maxtra lessons ari kuita mari Christmas muzukuru ona pandira pakaipa pari pakanyangara panapa ndoda ndimbojowa muzukuru omo ndipocha ndokupisa unotora paChristmas apo kurese kwauri kubhetha kuUK ndoti nangoni zvako nditira muzukuru keep it up ndinisekuru Askom muchikoza thank you betha saka unotanga kumhoresa vanhu iwe unonzani Askom muchikoza Askom nogara narakajani pazisa pamakombe zesa panambani muna rakajani 26 rakajani pagreenhouse asi yakanaka imba yenyu yabva kuti greenhouse inonge yakangopendwa green kana musana wenzou haina kuextendwa wakacoal house kambo kanenge musana wenzou asi pane kakapendwa green pane heji yegreen saka tongoti pagreenhouse asi kane musana wenzou hakana kuextendwa asi pane maruva akanaka oso unoita zvemaruva nokoti pambangu kuti mukasvika mungono maruva sanongoyevedziwa sanimazvaona mudhara dichi seuchinditi mudhara uno makore mangani angandauyo ndiri 16 ndakazvaona ndiri 62 ndakanda pa50 years kuenda pa60 years iwo zvauri ukazvauri 1962 ndoda unyepera vanhu ukunyepera ndikanyepa ndowana chiwo ndikanyepa ora grade 1 wakaita 1960 grade 1 Grade 1, that is 69. Grade 1. Masabu. Standard 1. Iwe manje mdare. Ona ndo water mdare. Uona kwazo? Ndara DJ. Uona kwazo kuchena ka? Ndiri kudhaya. Ko form 4 wakapedza ndi? Ndandako vanoti kit colors. Chikuno kit colors no kit ndo mukonde unongori kumusana macolors ndo camouflage nandiri papomona after venona engineers tokwaisenza yes please saka chi chakaita uchashande no I was at first June 1985 chipinda muZimbabwe National Army then the injuries plus the period of service 20 years you are mature now. What wakapinda mu National Army 1985? Yes. Right. Wakapinda sei mu Army 1985? Kupinda 1985 iwakazwa 1962. Yes. Unenge wachembera state kuti upinde mu Army. Ona makore ako asi kupindirani. Army inopindwa nevanhu from 1962. Yes. Inzwa mudhara 1962 ka? Yes. 1962 to 1985, it's about 33 years and about that. 1962? I'm in the 19 years to 25. So from 1962 to 19 years, 1962. Calculate that. 1962, 72, 10, 82. I don't know, 19 counted 20 years, 22 years. 25, 23. 20 years is not. Yeah? 23 yes. Ayo. Peter. Aisi 20 years. 22 ropinda mami. Iwewe manje. Asani kubvunza Peter kandetione pfumo muna mai. Akuamangori kubva makore ndo wakangana. Makore ndo waite chimame wasenzera engineers. Pomona. Pomona. After Venona. Roddie pomona. Kutopfumula bla pomona. Yo mudhara hausiri unonyeba kuti wakarohwa nepfuti paruoko rwako hausichirema papfuti yako ino une mucomrade mwana onyeba kuti akaenda kuhondo ari paside pako Peter uyo uyakaenda kuhondo kupi kuti angari kupi uyo kwake kungari handikuziva naye Peter unde nayo manaka unde zvekwake kuti zvekwake saka alright saka yo ndirikona kutoridza AK iwewe ipapa urima unoona chigunwe chikopenda itrigger man. Yes now okay unanitore Swahili yeah ichova kule
ndina kupika masashi pipi yangu haupende chintu haupende anapendaka bwana wa Zimbabwe Harare malembe malembe malembo nda mashompazi tiri palombashi Uimba usitaura urikuchichiva. watichi hauzi kuSwahili Tipa pita kachitete kachiti alright chii chakaita kuti ubude mami period yangu of service it was enough wakapinda 20 years anditi ami 20 years kuti ubude eka sanda chikakulete kamudhara DJ ola nangu man DJ from Canada imakatofunda itapura matichenere chii chauri kunoi wawa mbatutu kai unwa mbatutu but unwa mbatutu madrums sakatabuza kuti amagreo kati idozu mbatutu inouraya kamudhara pare kusiri kufafa muda kusvika rini muno mupenyu mudhara andinoti unogara narakachani ndokwajohn london champion pane guva rake akafa baba rose ndakatori naye ari pauren news apo uzogoreka patakarisa Waone ongoka plus. aiwa amusoka aiwa uzamusoka zvakati Paketi tikatoti hande tokwira. mujurawo kapo hatiri mujurawo mujurawo apita nyarara mani upita usada kukunzisa zvinhu mani azauzi wangosiko kuti Pajon London. pamerika apo Pajon London. Joka paneka yetu kwakanifana tienda kuvina. komudhara ada kukumburuka ada kuvira muguva yanemasupa Ndati pane guwa tikati hande wawo paketi. pajurawo kapo pane muti wakada so Ndati nopa makwate kaenda tototambura utangono uri pande. pita wada kuvhirikidza zvinhu mani pamerika apa mani apa Kungozori mamereki mjuro uyu kapati. akangochapa kuti champion kati didi bhendirapera ndakasa big d handipane zvekuti rakadazo but mudhara hauchikokufa nembatutu ungafe nembatutu pane zvimwe zvinhu zvese mari dj vamwe vanofa nevakadzi vauda kufa nembatutu manje uko kuterasika terasi ipi manje ikoko nandirika yawakaenda rini 29 musa thomas that's when I arrived in Lubumbashi alright tisadire kabila tive kukabila sina muzee kabila makaenda unetichi kunoyopa muzee kabila makuluwani muzee kabila indemoni matumwanani kuenda mugabe ndiakatogara kutumira vana gondo zvonga zvombotiyete kupiwa chameneko akakamufana kangwa hanzi ndinofana wapita asvika panewakadya mangonganichivanazokumusha undianozana mandeona kuti asanhingirikirani akaremerwe nai handida kura muna 40 akarembera achibva kumusha kwasnongopakurawo hade afamba akasununguka asaremerwe kitika tiorunira katudani Samaraenda tsamwa itanisamudara saka zvikarwa mupfuma muna 40 ati achimuregera nemirira polisi ati kamudhara pazimbakareremataus muna 40 mirira polisi kuti hepu vaitali ka nokuti chimoko chake changaina kupi itali tokwaigara mudhara murasto mubvunze kanauri ati muri marasta nisi kana kuti mai muri kurome here kani kujamaica dj adj anozimaka dj ndakasipa kupfureyo ononzii akupita kusiva ndakazokuona parika pauzera nemunasekedi vedu madj pasekuri konda apa ibebrinuziyani kuti hapana pasi pasekuri konderi muna sekenda pasekuri kondo ndisekuri wangu mushekuri kwasekeri ati anga nemukadzi panamba 7 angari police straight police angari straight police akaitira pawc apa pawc imoni wa comrade
Nama. unoamba tutu kaemesi sure Anozonga netokurenje. Kana tokurenje. Matape zakwana. saka alright iwe wati unonzanizve taura zita rako ndigare tarisei Askom. Askom Remondo. remuhondo tuda remuhondo Andakunda kuhondo. alright rekuarmy Askom Unobvunza Mugabe. Namo. Unosarira muzee Kabila. Sungachombotende. Kupukwa zvameneko. Nauma. saka iwe waitotaura kunzi macho macha wanga uri musoja uchiteerera marules Haurambe. ende aunyebe Aura bwazi right ta. Unozoya tikapita. Papumura nyangori mutori kwakasikwata so. Unotoridzimira nyangori nemanyoka unotomhanya kuna medic. Uine manyoka uchirwa nemudumbu unotomhanya. Apa paine stretcher paparade. Unoziya zvisi paine sarini. Mudumbuka. Pada doctor aringarepo. Stretcher body inenge yatopa. Munoziya anomhanya. Ane stretcher aromhanya stretcher. Unonzi emergency. Unovamwa. Kuda jano zamuna mwamuka kama. Kuda jano zenja zamu. Epuma yakuru epuma. iripo Epuma ke